Right. Amai ndiye karijo makamangarero. Ndira. Zvakanaka. Sabu magatora na mambo indito. Pamusoro imambo. Yes. Kune vekomandava vakauya nenyaya yavo. Vauya nenyaya yokubva ndadanawo sabhuku tiri tunhadziri. Kubva tauya kubva tagara pasi. Kugarika shamwari mudariko wakaita iwo. Kubva taitaura nyaya encouragement vakasvika kuti handichadi mukadzi. Yes. Tikati nedare redu sazvoti tiri masabhuku tikati chimbodzokerai. Yeye atachifunga kuti kuinzanisa vana. Pakati vabereki vakati aticha mwana ndo adzoke kwakanopona. Tikati tachiti vakuda kune shungu kare jambo nodi kanzikana mwana ndo atichatomusiya. Watotaura padare. Kareji tikati hapana zvokita. Ndina kudzere matodisa mukati kareji hauchadi mukadzi handichadi kuvhataura zvichimu zvakataurawo. Kana usingachadi mukadzi chipachi kubva apa alright, pane vana kareji vana vanoda kurirwa, vanoda kuchengetwa. Kubva ukamanda vati mari yechikafu tinobhadhara. Kubva sabhuku dziri vakati pane vana vasikana itu vana vanobhadharwa mombe mbiri. Kareji ukamanda vakati hazvisi tozvikunda kubhadhara vana vedu. Saka vadero ukamanda vakati aiwa isi tobhadhara mwana. Sabhuku dziri vakati mombe 300 kwamambo. Kana muchibhadhara iri mari. Vakati zvese tobhadhara tauya kuti titaurira. Saka wakwamanda vakaita seizvozvo. Kubva uye kubva kudzirima ndo wakatona akati sabhuku mari yazouya pazuva ratakataurirana. Ndikatoti ndiri kumombe tosungana nguva yokati kumafai. Vakanga vamboya makuseni. Tikati mari haisati yasvika vakazouya vakatora mari yaikaishidza. Vamuteswa sekuru vacho tikati mari yabvisa ukamanda. Mari 300. Vamuteswa ndewapi? Makapuwa mari yemombe mwanawo? Muri ani? Sekuru vanhu. Imi ndimi makabereka mai vemwanawo? Tikunzwanana here? Usekuru waina ndehwekuti chii? Ndakabereka baba womwanawo. Baba womwana upi? Baba wako wewe? Vari kupi baba wako? Vanopenga here baba wako? Vanorwara here? Saka makuita zvamunoda mese manje because munhu njere dzake hadzisi kushanda zvakanaka. Mari yacho ikaenda kupi? Mari yakapiwa sekuru vangu. Tasvika kumba ndobva kwaita sekuru magira apo. Ndobva vati mari haifane kudyiwa nababa vatanakira kuti yakaita naka. Mari inofana kuchengeta vana. Ndiani stupid yakadaro? Chiredzwa chevana. Ndiani aitaura izvozvo? Chiredzwa kana chichibhadharwa chinobhadharwa kuna ani? Ndisekuru magira zvitaura nasabhuku matanda. Naye sabhuku chiredzwa kana chichipihwa, chiredzwa chakanga chichitaurwa kumwana arambwa nhasi pakutobhadharwa mombe dzechiredzwa dzei. Ukamanda vakabhadhara vana vari kuwana. Aiwa tisida kupa mukuwasha mhosva, mukuwasha akaita zvamakataura ichokwadi. Mwana musikana anobhadharwa mombe 2. Mwana musikana mombe 2 panodiwa mombe 4 kana kuti 1200. Anditi ndio zvinodiwa pamutongo uripo. Ndobva vabhadhara 300. Right, sekuru wapiwa mari. Sekuru imi mapiwa mari imi. Monzi mari rinochengeta vana vapi manje? Vana vani? Mwana uyo yavapo. Uyo muzukuru wenyu muri kuverenga kuti mwana womwana wenyu handiti uyo mwana womwana wenyu mukomana akapo. Mukomana ndiye aberekawo. Komai vakabereka mwana uyo chavo chii ipapo?
chavo chi vana venyu vamabereka imimi vaberekwa neuyu mwanawo mwana wenyu ndiye abereka musikana abereka vana vekwamandava ndio unoti vapiwe ningi mhosva inenge yabhadharwa neuyu mhosva yekuti chi mopiwa mari yamunofanirwa kudya kubereka kwamakaita mwana wenyu uyu monzi imimi mari iyoyo ngaichengete vana vaberekwa neuyu munhu uyu achiroora vana vacho mari yacho idyiwa nevana vake ndio chivanhu chekuani chinhu chakapusa kudaro izvo chivanhu chekupi ichocho mune makore mangani 62 musadaro sekuru hazviko zvinhu zvakadaro handiti mazvo sumukai pamakagara munozogara pacheya hazviko zvinhu zvakadaro hatidi kutsokodzera chivanhu kana kunoumburuka pamusoro pachona mangwana zvenge zvaakunetsa uyo munhingi uyo mukadzi arapo handiti mukadzi arapo ndiye mai vakabereka mwanawo matora mombe yari pamombe 4 moti mombe idzi ndedzemwana aberekwa nemwanawo chake chiye mwana wacho neakabereka vana vavo chii akanga achikutungamira chivanhu ichocho ndiani ava sabhuku zviri rongo zvinhu zvakadaro inzwai ndoda kukubatsirai sabhuku handidi kutaura nemi kazhinji mumaso mevanhu handiti kana muchiita zvinhu zvemumisha yevanhu sevayananisi yananisai vanhu handiti moutuma vanhu basa rekuita bhadharai mombe 4 nokuti nyange tikaenda kwamambo imombe 4 pavana vakadzi handiti uyu mombe dzake 2 uyu mombe dzake 2 4 mombe handiti kuziva kuti mukauya kuno hamubatwe nemhosva yekuti sei makaita zvinhu zvakadaro endi nyaya ino mukangoona nyaya yakunobuditsa nyaya dzemombe sabhuku tiza ipapo handiti mapwa modhairekta vanhu kuti endai kwamambo handiti tese tinozviziva handiti musatonge nyaya yamunoziva kuti inopedzisira yakunoda mutongo wemombe handiti iye zvino 5 mombe ndedzemwana kana kuti vana vakaberekwa nemwanawo ko iye chake chii haana kuruta vana vekurutsa nemumuromo umhandara womukadzi unouya ka1 ukaenda watoenda zvachese anobhadharwa mombe yemaputiro inonzi damage makadii kuitaura kuvanhu ava kuti uri kuramba mwana uyu ndiwe wakamutora here ari musikana ndii ndakamutora ari musikana asati ane mwana iwe une vana vangani wawakaita nani saka damage rake rinowanika seya ndinoda sabhuku kuti mukangoona chete kuti nyaya iyi yakura zvekuti yakuenda kunhau dzemombe handiti makaona motoitiza kuti aiwa nyaya iyi yakuenda kwamambo mapedza mouya toita basa redu isusu kuno handiti makaona ezvino muri kunondiisira chivanhu chisiri hapana chivanhu muri kutora mari iri kupinda nekuruboshwe ichinogamuchirwa nekurudyi nevanhu vamwe chete vana vamuri kuda kuti vachengetwe nemari dziri kubhadhara mhosva yekuroora mumusha mevanhu dzichinoroora dzonzi ngadzidyiwe nevana vari kuroorwa vacho tiri kugadzirisa chivanhu here vari kuzvitaura handiti mapawa munhu akaripota pano ndozvaakataura izvo handiti mapawa saka hakuna chunhu chinzwa aya mutaure ndichitaura ka iwe shamwari kutsikitsira pasi iwe hautumwe kuchengeta mwana kana kuti vana vako kana kuyazopfuganiwa nzame inotembo taachikumbirwa kuti muchengete vana uruzvinzwa hausumwe kuchengeta vana ezino uchiziva kuti vana vakabva muchiuno mako iwe hautumwe kuvachengeta ndevako unofanira kuvachengeta kana mutemo wenyika ndozvaunotaura saka utoona vanhu vachizoendesana kumaintenance inhavo yekuti munhu anenge atadza kuchengeta vana vake handiti kana wakagona kubhadhara mombe you complied kumutemo wakanga waudzwa nasabhuku kuti unofanira kuroora handiti wabhadhara mombe idzodzo dzenzi ngadzi inodyiwa
tinochengeta vana ava sekuru vatobatirwa tiri kuchengeta vana vanochengetwa nemindevenyu wenyini uyo abereka vanhu ndiye tinotabhadharwe muri kuinzwa museya mwanya iri panapa haina mira muzvi mombe 4 ndizvozvo tiri kutowedzera dzakasaririra imba mukaona kuti imba haichaita chikuru ndizvozvo kuti no iwe chiraramo uri kwako indirarame ndiri kwani ndiri kwangu musave vanhu munzvimbo vari bhuli zviye zvekuti munototyiwa unzi avo amai vatotya kutaura nyaya yemwana wavo mangwana ngozika kumukirai munoitaura kunani munoireva kunani ngozi yacho hakuna zvinhu zvakadaro unoripa kuroora vana vako 1200 which is 4 mombe mwana musikana 2 mombe 2 dzake handiti moenda pakuchengetwa kwavo ndiwe unovachengeta handiti pane damage rinonzi damage anonzi maputiro kutanga kuberekesa mwana womunhu handiti iyoyo mombe iyo anonzwa chinzi yedamage iyoyo izi either maita vana kana kuti hamuna ezirongwarara nemunhu handiti ukafunga kuti unoita basa rekutora vana vevanhu uchiberekesa uchitora uchiberekesa mangwana unosangana nazvo haugoni kuchengeta pfuma kana padaro because mari yako inenge ichishanda zvinhu zvisiri izvo kana uchienda kubasa shanda basa richikupa mari uchiunganidza pfuma yekuti mangwana vana vangu vanozorarama sei ndizvo zvakanaka but kana matadza kuwirirana waita chivanhu chavakaita chekuti hauchada mudzimai wabvisa gupuro ndizvozvo mangwana ukamona ane umwe murume unongozva kuti asisiri mukadzi wangu handiti but vana vako unochengeta kana waona kuti kuchengeta wega kwokubvisa mari yako wega muhomwe kudai kunokunetsa moenda kumaintenance unopuhwa chiga kumaintenance chekuti unobhadhara mari yakati kupera kwemwedzi handiti wapuhwa kana wapuhwa chiga ichocho vana vari kukura vachaenda kuchikoro nekuita sei kusvikira mwana apedza chikoro kusvika pa18 years wayarutsa vana kana waoda kutora vana vako wodi wotora musafe makashandisa chisimba chekuti tinovatora vana ndevangu unosungwa hati wapanzwa but kana uyu ati baba mwana torai vana venyu muchengeti handiti iwe uchikwanisa kuvachengeta unotora vana vako wodi wovachengeta but zvichiitwa nemutemo uchibvunza kumitemo kuti mutemo unoti chii wogaidwa nemutemo handiti saka nhasi yawavinga kuno ndeyekuwedzerwa mombe mudaro dzakasaririra kuitira kuti ugare wakatochena kumadzite zvako baba vari kurwara wavo tisashandise mukana iwoyo wekuti munhu akanzi arwara isu toshanda nemunhu anorwara kuti zvaataura toteerera kuti ati chii mutemo haubvume zvinhu zvakadii zvakadaro handiti ukaona waenda kukoti vakafungidzira kuti anenge anopenga havatonge nyaya yako vatotanga vakuendesa kunonoongororwa vanhu kuti dziri kushanda here njere kuitira kuti tizive kutaura nemunhu akaita sei handiti ndizvo saka nyaya iri panapa amai hapana zvizhinji zvakatadzikwa mudaro asi nyaya yekuti imi muripo saamai nababa vemwanawo kurambana kana kuti munogara mese kana kuti makazoita sei pfuma yemwana wenyu wamakabereka akabuda mudumbu menyu ndenyu nemurume wenyu handi munombanzwisisa hazvienderwe kun'anga zvandiri kutaura but tinoda manje vabereki vanoronga kunokufunga kuti right kana tadai zvii zviri kuzoitika imi makabereka uyu handitika iye aberekawo vana vake vaya ndo vaanoroorerwa nemukwasha achiroora kwamuri imi
mombe yeumai inonzi mombe yeumai iye musaichemere musaichaje kumunhu haina chitsotsi handiti mapanzwa kuireva kana kusaireva haina chitsotsi isi either ndiye anoibisa kana vana vacho vakabereka vake vavo ndio vanogona kuibisa kana hama dzake ndianani vauya nemurume ari apa mberi pangu veukama nzwisisai mubate mashoko andiri kutaura handiti mapanzwa vakomana tikaudzana nyaya tichifunga kuti zvandinakira mangwana zvichizokuonesai nhamo kudare rechivanhu mutemo haubvume handiti mapaona ndisu tinofanira kukurwirai kuti kana padai chinofanira kubhadharwa kuti vanhu ava mumhepo nekupi vange vakachenesana inhau yekuripa mhosva dzichienda padzinofanirwa kunge dzichienda handiti mai avo havabhuya venyu vanogona kushoreka mumaziso menyu handiti eti ndo vakabereka mukadzi wamaberekerwa vana naye handi muri kuona vhaluu yavo manje kukosha kwavo kuri pekuti ivo ndo vakabereka mudzimai akabereka vana vamaakunoroora nhasi handiti mapoa mukadzi haangangovepo asina kuberekwa vana venyu havangangovepo vasina kuberekwa saka nyaya iripo pane nyaya mbiri handitika musaudzwe nyaya yechiredzwa handiti manzwa nyaya yechiredzwa ndeyekuti mai ava vafa vabereka vana venyu ava handiti vana vaya vakurerwa nambuya vavo handitika ndo panobhadhariswa vanhu chiredzwa handiti manzwa kwete vachirerwa namai vavo vakavabereka uye achitenga sipo achitenga sadza achitenga sipo achitenga sadza mangwana unzi bhadhara chiredzwa hakuna mutemo wakadaro mazvinzwa hakuna mutemo wakadaro mai mukana kana kuti iraiti yavo yekuti vanofanirwa kuchengeta mwana wani wavo nemurume wavo handi manzwa vakawana chavawanavo tusenzi dzavo votenga maswitsi vangamirira kuti mabhesikitsi chichi zvese baba kana vasina kutounza mwana adye switi makazviona kupi ndokurera vana vavo ikoko but iwewe sababa ndiwe kaunosundzira vana vavo ukavasiya vanofa nenzara handiti mapoa saka pane zvinhu 2 unoaplya nonzi custodianship yekuti toda kutora vana vangu ndichengete ndega uine zvikonzero kuti sei tinoda kutora vana vangu handiti mapanzvo zvinotenderwa nematare edzimhosva kwete rimei handitika meka kuzviita ucivil court hausi muromo but kana achingoda kukupai vana handitika ndiye anotaura kuti ndiri kubvuma kuvapa vana nekuda kwezvikonzero zvinoti handiti moitirana zvinhu zvakanyoreranwa pai pamutemo motora vana mochengeta kwete kutorera vana kunovaisa kumhiripiri handiti hakuna mukadzi ava vese vari muno vakadzi mukavaona vaviri pane vava vese vatiinavo muno kana 1 anoda kuchengeta mwana asiri wake manzo kana kutoshaya vese vari muno pavesa fanana nemi futi vanhurume vacho handiti kune 1 or 2 anobvuma kuti hazvina basa vana ndiwe mukadzi wangu wandada mudzimai wangu saka ndochengeta mudzimai wangu nei nevanhu saka nyaya iripo yakaposwa apa chete ndeyekudhairekta mombe hani munoona mhosva imwe yekutanga yakatovepo 300 mabvisa haina kupinda mumaoko emunhu akabereka munhu handi mapanzwa haina kupinda pai saka mune muchiti makaripa here mhosva kunani muri kuchitaurira panapa baba vane njere dzavo dzinenge dzisiri kuita zvakanaka handiti baba vavo varipo vakadeedza here muroora kuzomuudza kuti muroora makamudeedza here muroora mukamutaura kuti muroora uya kuno vekwamandava vabvisa mombe makamudeedza here mukamupei iye chituwe ndokuta musingisi ndokuda kuti chiredzwe asi kutanga
akashiyana mari vese murume nemukadzi vanoti 50 vanoti 50 ndizvo rama yekutanga inge isiri mari yemombe idzi yange iri mari yekurambwa kwemukadzi akadzi anorambwa nemombe ndo mari yatakasheyana ngozvinzwa zvicheko ndinoda kukubatsirai baba ndinoda kukubatsirai basa guru ramakaita ndiri kubereka mwana wenyu mukomana akazonotora amai avo handiti ndobva vanobereka vavo vana sekumubereka kwamakaita imi handiti ngatikoshesei chivanhu patisingafanirwa kupinda ngatiregei kupinda handiti uye nemurume wake vatove vabereki vanorodza mwana wavo imi vana sekuru muchipembera kuti muzukuru wangu adii arogwa handiti zvinouya kwamuri imi zvouya zvichibva mumaoko evabereki vemwana uyu ari kubvisirwa mari kwete imi mubate mari motapudza muchipa mai avo kana kuti kudii zviri wrong handiti mapazwa but amai avo havatanange pfuma painouya inoturwa mumusha newekwamandava vachituma munyari wavo akupai imimi motura pfuma yabviswa nevakuwazha zvaitwa nanamandava izvi mitupo nchii nanamandava vana murewa handiti ndizvo vana shoko motura muchitambira pfuma yavo muchiiendesa painofanirwa kuenda haisi yekutambirira kuisa pamuromo pfuma iyoyo uyo mukadzi uyo kana akatora mari yake anoshandisa zvikuru zvakewo handiti dai vari kugara vese nemurume wake nhasi handiti vaiti vakapiwa mombe yavo votenga mombe yavo voisa mudanga vakapiwa mombe yavo votenga voisa pai mudanga because vanhu vari pamwe chete iye zvino yanenge achingoti brink anoda sheya papfuma yemwana wake handiti dai vanga vari kurodzana zvine nhingi mafukudza dumbu nemaputiro atiri kutaura vana masungiro and the like ndo zvaizotorwa nemai avo mombe dzedanga nekudini dini vana rutsapo dei zvainge zviri kubandiko rekwenyu muchiisa pfuma mudanga inozochengeta vana mangwana handiti mapawa saka mandava pane damage apo pamombe dzako makanokwira muti nekumashizha makanotanga kunorodzwa vana vamusina kufunga kuti vana vachina vakabuda nepai handiti mapawa kana masvika pamasvika chinotanga imhosva idhameji handiti wobhadhariswa dhameji rako imombe wonzi chiroora vana vako woroora vana vako handiti saka $300 yako yawakabisa kana kuti mombe yawakabvisa handiti imombe ndoyamuri kureva here imamai kuti imombe here yakabviswa pamombe 4 dzevana kana kuti imombe yekunzi zvamuri kutsanangura mombe yakabviswa yekutaura ndoda kuti vakanditambidza mari zvakanzi munhu kana aramba mukadzi asabu anoramba nemombe ndokubva kwabviswa $300 ndobva magovaniswa ekurambwa kwemwana kweiye arambwa wachona makamupei akapiwawo mari akapiwawo zvakafamba kaizvo ndobva kwabhadharwa mombe 4 akutanga ndiri zvakatanga musi wa8 musi wa8 ndibva taenda ndibva kugara kusina vanhu kutina nababa zvoenda kugarivhona kusina vanhu ndibva taona sekuru matanda sekuru matanda kokudari vakarakidza kuvhunduka ati ndo vakangwanyora kuti dare riri komusi wachi musi wa8 mari iyi haibhadharwe kuimba yomunhu kana kuti kupi mari inouya pamwe patadii pataitira dare ndo patakaendawo vakavhunduka mandara dare riri pasi pemuti handiti handitizvo ko mangwana unoenda kupi kwawakabvisa mari yako kwawakabvisa pfuma kana maramba kuti pfuma inonzi inobvisirwa padare ndizvo here vakomana chivanhu chachona ndizvo here kumisha kwenyu ndekupi alamukanya ndozvamunoita ndizvo here baba wabereka mwana uyo ndevapi nai baba ndizvo here zvatiri kutaura ndimi munobata mwana wenyu ruoko anogona kunge ari kubasa ari kupi madzikoma ake aripo motora mukoma iwe tiende tinobisa mombe kwani sabhuku waya uzoita witness mumusha wekwani wevava
panoita vaviri vatatu vanozokubatsirai mangwana, kwete kuti pasi pemuhwakwa munonochema muhwakwa ndikutaurirei. Gadzirisai nyaya iyi baba, pari kudiwa imwe mombe yedhameji kana kuti maputiro, handitika inodiwa pamusoro pe4 dzekuroora mwana. Hazvina chitsotsi zvatiri kutaura izvozvi. Tiri kutokuudza ine zita racho. Vana ukabereka 20 vasikana unobhadhara mombe 40 dzekuroora vana vacho kana warambana navo. But uchiroora zviri pamutemo unogona kutoda mombe dzedanga 5 nechi6 yamai yeumai, handidizvo. But kana wakurambana naye mukadzi wabereka vana 5 naye 10 mombe 2 pavana vasikana, handiti 1 pamwana mukomana. Kana wakaita 20 unongozva kuti uyake mombe uyake mombe uyake mombe uyake mombe, handiti mapawa. Saka ndo chimiro chazvakaita, hazvimboda muromo, handiti mapawa. Chatinorwira ndechekuti imimi vamwani munenge muri kunze panorambana vanhu musapindire muchionekwa muchitaura mashoko akaipa, handiti mapanzo. Taona zvakawanda pano. Umwe takatomuripisa mombe kunotora mbatya kwakanokanda pagedhi penhu, but izvozvi tanzwa nemafoni anetsa habveko. Asakaripa mombe kunorasa mbatya pamusha pano patezva. Saka nyaya yenyu ambuya kutanga nhasi makanga mapuwa deadline yekuti vanobhadhara kusvika rini mombe, because nyaya yakaenda kudara haisi nyaya yekungoti munongobhadhara paunofunga ndo pandiri kuda kubhadhara. Hakuna zvinhu zvakadaro. Musadaro, hakuna mutemo wakadaro. Musadaro, munozvitaurirana uko kwamunozvidhererana, musingashandise mutemo. Mutemo mauya kudare unoti iwo zvinouya rini zvinhu zvacho izvozvo. Makabhadhara musi wa8 chii mwedzi uno ka muri kubhadhara here kuti tinobhadhara pamwedzi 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 pamwedzi, kana kuti muri kuti chii nhasi? Pa 3 months dzega dzega. Izvozvo hazviko, handitika. Zviyo zvakutoitwa pabanga nesu varidzi vedare kutozvitonga tichizvifevhera mutongo wakadaro, handiti. Kana tikange taendesana kumatare tiri kutoratidza kuti zvinhu zvatiri kutoita tiri kutosungirwa nemutemo kuti tidai, handiti. Ngatitsvagei futi zvimwe zviri nani zvinorerutsa kuti 3 months hazvigoneki, handitika. Chandinofunga ndechekuti maiti imimi chiregai mambo tidzoke neimwe mombe izvozvi, handitika. Tochiisa payment plan yekuti tobhadhara 200 here pamwedzi kana tobhadhara 150 here pamwedzi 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 kusvika tadi tapedza. Asi iye zvino mambouya nemombe 1. Ndikupanzwisisa zvandiri kutaura. 1 mombe youya inoratidza kuti mazoya kudare kwamambo, kwete uko kwamamuchiudzwa zvekuti mungati mabhadhara mombe yenyu monzi inochengeta vana venyu. Makapfavirira sekuti haba tidare ratongwa po, kwete nzvo ingadaro iyoyo. Hazvina zvakasvika, zvakasvika, hazvina kusvika kwamuri but zvakasvika. Handinoudza tiri kuzvitaura hazviko. Aiwa hazviko. Saka mama muri chii? Ndiri mbuya mudzimai wako kwaMutesha, murova Mutesha. Ndachida kutsigirawo panyaya yemari. Ndisekuru havasi vakadya mari. Vakadya mari ndimudzoki. Mudzoki ndiani? Mudzoki anotongana saba. Maizuru isai Samoni yakatemdzwa mari maoko. Atemdzwa mari maoko akanditi mimi munofana kupa $20 mwana wenyu. $20 mwana upi? Uyu ana mwana wangu.
ndikuti asi kuchengeta vana ndiyakapuwa nei $20 saka kuti mari ndeichi komudzoki azodya mari kwamandava ana mandava ndobva ndatora $20 ndoyandokuziva yakashanda imwe isi handisi kuziva kuti yakashandei regedzai amai ndazomuendera ndichiti mari yebudisa mari umwe anoenda kujere saka handizivi manzwa umwe anoenda kujere umwe anoenda kujere sekuru mari yakapuwa ani $300 yemombe yakapuwa inini saka komudzoki ari kupinda papi mudzoki ari kupinda pokuti mudzoki musekuru ivawo saka panyaya iri kuitika mwana paanogarawo hapazisifi saka mudzoki pakuti pamari yekutanga yavakapiwa ngatibatsiranei iwe murume iti hafu tidii tigadzire imba yemwana uyu nekukasika iperi agarewo pakanaka ava mai havana kuti chavakabuditsa vakati anyini yangu ndatoshandisa kare nyange dai vasina kushandisa ndizvozvo saka vadaro manje mariyo yakashanda vakatenga tent baba vacho vakatenga tent nemarata muri kuti mudzoki haana kudya mari mudzoki mari yandakamupa inini kuti ndizive kuti yakafamba sei ndimakamupa kaimi right vana mandava ndima ndoda kukiliya kuchenura munyaya idzi muri kuzvinzwa kumana ava varume ava vasatora advantage yekuti baba wemwana uyu vangovewo munhuwo zvake but kana munhu akasika munhu akabereka mwana wake handiti akanga asangana nedambudziko ndimi vapenyu muripo munotomuchengeta nekumurwira kuti ezvino vakwasha vake vabvisa mari chiregai kumupa mari chiichengetai kuti akasangana nepakati munotora mari muchidii muchimuchengeta handiti ndizvo but vasinei nechekuita zvakaita ava mai ava vanoti 9 manzi ndakabereka mwana mudumbu handiti vanofanira kupiwa zvinhu zvavo pa$300 iyoyo yemombe yazouya yazoita kuti vafunge kuti ndakuenda kwamambo handiti vakawanei iminyararai ndiri kubvunza avo vakawana $20 mukatora $280 it's not fair vamurangano zvinhu zvatiri kutaura pano toda kuti zvive neupenyu handiti ndizvo tiri kuda nhingi baba vamandava tiri kuda mombe inouya handitika muri kuzvinzwa iuye pano ndopainouya pano handitika tigodedza anofanira kutora mombe yacho handitika tozochikuudzai kuti dzasara dzacho idzi chibhadharai muchishandisa mukana wemari pangaa pamwedzi here mari pamwedzi handiti mapawana atidi chunhu chekuti muri kubhadhara mhosva mangwana inonomuka mhosva kana ichimuka inomuka pavaviri vatatu vanga vachishandisirwa kuti mari iyo ike ichiuya handiti mapawana ngozi yonodzoka mumusha menyu ichirwisa kuti hapana zvakazi ngozi yemunhukadzi yakashata handiti mapawana saka toda kugadzirisa nyaya yekuti pangaite vanhu vangafunga kuti paita mara hapana mari iripo handiti pane kutadzirana kwevanhu kwatoda kuyananisa kuti mugorarama zvakadii zvakanaka I think kana yadai nyaya yacho ndochimiro chayo chaicho ndaifanira kuti nditi nehwai yamambo handiti handichadaro nekuda kwokuti nyaya yakaitwa nemasabhukwani angu but ine zvanga zvida kutasanurwa kuti zvifambe zvakadii zvakanaka hakuna mhosva yamungabhadhara imyonzi ngaichengete vana venyu kutora nhingi mari yachona muibhadharire tora chingotenga yakashuga ina muchivapa kana kurova kwachona kuchidaro hausiri unodya mari iyi inodyiwa nevana vaberekwa nemwana uyu imi kuna zvinhu zvakadaro saka ndanga ndichifunga kuti ngatitaure imandava mombe
imwe chete iye zvino yatiri kuda. Handitika iyoyo ndio inokupa kuti uzochikumbira kudare rine kuti mombe dzasara ndachikumbira kuti ndinge ndichidai mambo kusvika ndadi ndapedza. Handiti ndizvo? Nderini pachine vamwe iri panze alright, ipapo ndopo uchiuya manje wakaplana zvinhu zvako woisa payment plan. Next court tipeni medari